makadiko mhuri yeZimbabwe. Ndiri kutsvagawo rubatsiro rwenyu. Ndinovimba ndichabatsirikana. Nditsvaga mukomana uyo anonzi Munyaradzi Phillip Zokiyeya. Phillip Munyaradzi Zokiyeya. That's his username kuFacebook. Anobva kuSanyatso. Mukomana uyu akauraya munin'ina wangu achibva kubasa ari manheru emusi Sunday 11 June 2023. Mukomana uyu aive mukomana weshamwari yemunin'ina wangu. Akamuraya akatiza akafazvinura akamutsika nemota. Noti kuti akaita mistake but akatozvita achida. Saka ndaikumbirawo kuti vanenge vamuwana ndokumbirawo mumusungise either kuZimbabwe kana kuno kuSouth Africa. Zvakaitika kuJoburg kuSprings ndoko zvakaitika.